manaka mamwe acho anenge atongori kumaafrican movie. I think those news to zviri sei sei. Welcome back to this channel. Totaura masocial issues, nyaya dzinenge dzichipisa chichi. Pane nyaya iri kuitika panapa. Pane vamwe mukuru wanga achitaura nyaya yekuti hanzi nini, hanzi alright, inzwa ngatingwere zvekungoiteerera. Ndainzwa patilda hanzi tilda live. Tilda vanenge vachiita zvekutaura, vanenge vachitaura masecrets vachiita sei. I think yesterday vamwe vaitondibvunza kuti kwese tisina kuwana Sunday confessions dzekwaSister Pokelo. Reason ndeyekuti nezuro I think ranga birthday ravo, and what I can say is happy birthday my sister. Mwari wakuitire zvakanaka and more life, more grace, more money, more US dollars. Ndachitombona imwe certain video yangu vachiratidza hanzi a sea of anonzi maruva, and I was like okay, that's nice. Right, pane nyaya iri kuitika. Pana mukuru wanga achitaura kapa masecrets akwaSister Tilda live. Sada kuti uanzwe inzwa. Tamuka. Secret yakamira sei? Secret. Inini nyaya yakaitika ndeyekuti ndakarwara. Okay. Halo. Ndikukunzwa itaure? Tiri kunzwai mukuru. Ndakarwara, ndiri kunyanga, saka ndakabva ndashaya. Ndashaya kudaro wakandiendesa kumocha. Inzwa. Mbesi ari kuti ndakabva ndashaya, it means I died it a die. So like mukuru maka alright. Chari. Saka inini ndandakasoromba, saka kwandakaromba kwacho zvakanzi unomuka, saka ndakatiza ndiri kumochari. Imi. Halo. Imi. Inzwa. Mukuru avanga akaromba. Then ndobvara. Zvinoitikira kuti munhu anorwara oromba, ukaromba handiti oromba, handiti wobva waita kuti ukafa unomuka, like wobva wamuka wobva watotiza kumochari. Saka vanhu vacho pakati hamanaka. I'm trying to think. Ndozvandakatoita. Saka muri kupiko zvino vanhu vacho vari kufunga kuti makafa vari kuti zviri kufamba sei? Wariko kumusha kunyanga ikokoko. Inini ndakatotiza nditori kubocho. Saka alright, ngatimbonyatsobvunza ndangobvunza like I have got questions personally. I'm not trying to say the guy is lying or is telling the truth. That's not my point. Nyaya yangu iri pakuti nai mukuru, imimi pamakafa, alright, like mama, alright, in the first place vanga vafa here tisati tomboenda kana kure, because ndakambonzwa chinzwa zvinoitika kuti mwana wanongonza afa yasina, like ndakambonzwawo chinzwa. Alright, tomboti kana mama afa pamabuda pamatiza mumochari, then vanhu vakazoya vachiti and also even like alright, taitazira kana kungonzwawo nyaya yakadaronzi pane chitunha chiri kutsvaka kana mapurisa hatiti zvine mapepa here kana ana burial society hapana here zvekuti kana doctor anenge ataura kuti munhu arwara then chiototi munhu afa chichi mapepa amene hapana here any like paperwork kana kuti madoctors anouya achiona or something like that. And by even though tasinganziwo here nyaya dzakadaro, ngonzwa kana panews kana paZBC kana papi ngonzi pane chitunha chiri kutsvagwa, kana even hama dzachowo zvadzo ungoendoona pafacebook. Pamwe azvo ndezvekudhara asi pamwe pamusoro kana Facebook, but hama ungoyewo ungozoti amana tiri kutsvagawo hama yedu, tiri kutsvaga munhu edu akafa akatiza, tiri kutsvaga munhu akafa, he died and then he ran away, like literally he died and then he ran away. Like these are questions that I have. Please, kana muchiziva nyaya dzakadai chimbotudzawo in the comment section. Like I said, I'm not saying mukoma ari kunyepa, and I'm not saying autaura chokwadi. I'm just saying, and I've got questions like how do you die and then you kune ng'anga dzinogona kurombesa munhu zvekuti ukafa unomuka here, like Eliot, the Eliot kind of thing. Zvitoriko here izvozvo in real life. Saka vari kuti chitunha chiri kupi? Vari kutochitsvaga kachitunha chacho. Ini saka muti muri chipoko here? Itori secret yandiri kutokutaurira, handidi kuti zvitozivikane nemunhu ba. Kwamuri kugara mugarana naye imi ngeni? Zvinhu zvemafirimu zvamuri kutaura izvi ndozvinzwa nokuzviona mumafirimu, kwete kuti oya nana mai azuka naimi kune zvinhu zvakadaro. Sisi tito atobvunza. Aya. Hello, pa Secrets and Confessions? Hello, mukapesi. Guys, ndonyaya naida ngondimweyazitarira. Yes, pane ma-confessions akawanda akasiyana-siyana. Mamwe acho ekuti hanzi ndakazotora imbwa yemunhu ndikazoiuraya chichi. Vamwe acho varitaura. Pane mumwe azotaura nyaya yekuti hanzi hainini ndoda kunumburisa. Hanzi mukadzi wangu akandichita saka ndoda kunumburisa munin'ina wake. And like some of the questions that I have as well ndezvekuti nai mukuru kana imi mukange maita izvozvo then what, like
then what? Munina wake anomburi aita nhombo munina wake, then mozodii zozoita sei, like zozodii, or like then what? Wanomburisa munina wake then zozodii. Zvinoita zvichachinja here kuti akakuningirira. Why can't you just leave munhu kana usamude? And that's what I think. Like kana usinga alright, basically nyaya tachingotara nyaya yamukoma wekufa vakamuka. Chimbondiudzaiwo in the comment section, have you ever heard something like that, or have you ever done it yourself? Probably unonhu wakatombozviita, unenge uchitozizivawo patotidza kuti esha indakatombofawo ka, and ndakatofeka death kawaizi, I faked my own death. Zvatoda mamuvi zvezvo, but mamuvi manje anenge apisa, anenge aita zvoti panoputika kana something bomb chichibva inonohanda pamufani pozonzi hachichi zvongodaidai, but manje varotodaidzira kuti vanhu varotoziziva kuti haana kuvaviga, hanzi akarwara akafa, but havarotozoti haana kuvaviga, and varotokaziva kuti mukuru vakangoti vari mukofini bva vatongobuda mumochari mememba varavamboza. And I'm wondering kuti even vanhu vanoshanda pamochari vachitsvaga kuti hanzi like angari pajuti ndiani, angari pajuti ndiani, chituna chaenda kupi, chituna chatiza hamuna here kana makamera emumanhingiriro meme. Like I've got so many questions. I think I wish I could meet mukuru ava timbonyatsovabvunza kuti mukuru zvinyatsofamba sei. And after all, even if he started his new life kwaanga ari kunhingiriro vanenge vachita kunoenda basa like unosvika uchinoti ndinani, because kune unongochinzwa kafa vakanganya zvitupa zvavo here vakatiza kana vakangoenda katanga kutonogara, and vakaroora here kwakaenda vacho kuti nonge uchitoti ndakatoroora, and vane vana here. Like I've got so many questions, guys. Let me know what you think about these ones in the comments box, and as usual I'm gonna see you in the next video.